makadini muri yeZimbabwe nevamwe vese vari kunze kwenyika vari kundinzwa. Ndasangana nedambudziko. Dambudziko iro randigone kurifunda. Nezuro manheru ndakangofonerwawo neshamwari yangu ikati auya kunoku, ndikati kandibudewo ndimborowa nemhepo. Ndasiya vana vangu ari form 1 nari grade 3 mumba. Saka pavana ava tinogara chingobatisa zvedu mosquito coil. Ndofungawo vakaona mosquito yanyanya vabatisa mosquito coil vatongobudawo vachiperekedza shamwari yangu. Saka ini ndakazongonzwa ndakangofonerwa around kuma past 7 ndakangofonerwa zvikazimba iri kuvhira. Ndakatongozvitorwa like ndichingofunga kuti amen bva ndatongomhanya ndatongosvika vanhu vamhanya nemabhaketsi, imba yatsva yese, hamuna kana chekubata. Ndangosara nehembe dzandakapfeka dzine kubva pamubhedha, wardrobe yacho, sofa, zvese mauniforms evana ekuchikoro hapana, kana bhutsu zvekuti vana vanoenda vapfeka masechos nemabhuku avo, zvese hapana chiripo. Saka ndandichikumbirawo rubatsiro kuti kune vaya vese vari kundinzwa vanoda kubatsira, vangondibatsirawo, dzingave hembe nevane mabhotiki kana kuti vanoita zemafurnitures, vandibatsirawo nemibhedha. Kana vane mari ozwa mubatsiro nemari, ndione pekutangira nekuti handina pekutangira, magumbezi chaiwo handina yekufuka. Chero pandakamira panapa mungada kutarisa, dhoo rakatotsva, imba yacho yese atori matsito. Apo imba yekuroja, magetsi zvese, mapaipi magetsi, vanokwanisa kunibatsirawo nemapendiwo, vanopenda dzimba kana madhozi acho, ndingoripeya imba yevanhu. Ndanchikumbirawo nongondibatawo panhamba dzangu dzinoti 0786 702 136 0786 702 136 kana dzimwe dzinoti 078 7272 401 kana kuti 078 7272 401. Kune vanenge vasina kunzwisisa, vachida kunyatsonzwisisa, kuda kuuya pasipoti voona imba yacho kutsva kwacho, nekuti mamwe vanogona kusandinzwisisa, munokwanisa kuuya makasununguka, munongondibata panhamba dzandakupai idzodzo. Itai.